tinogamuchira muchirongwa chedu che-Confessions of a Virgin. Wow. Being a virgin in 2020 feels good because us virgins hatinozobatwa necorona. Yeah, cannot virgin ukwanisa kubatwa necorona. That's why maiona vanhu vehealth vaikudzoti muromo wako ngaugara uri virgin kuti usabata semezi ukagara uri virgin zvirwere hazvikubati. Yeah. No. Why? Because zvamanje kurora munhu asingazvari hazviburi. Saka ndida kutanga taona zvemashow kuti munhu yakuzvara here then tozorora. Saka totanga tachimhanya tozorora. Kana tikaona usingazvari kuti vatakusiya. But ukazorora kwazoona kuti munhu ndopanozobuda mafights hazviburi. Amfunga kuti muri insensitive here kune madzimai asingazvari. Madzimai asingazvari handisi kutuke kana kushopodza kana kurwadziwa neme but ndingotaura asi but kungaenda maprofita zvenyu unonobatsirawo kana muri nemusingazvari neumandara hwenyuhwo neujaya hwenyuhwo ini hamungozvara. Mamunoziva sei muri jaya? Step yangu inotaura. Step yemurume inotaura. Mai. Zvinomakisa izvo. Because I still remember I think ndakamborova nechipoko. Ndikazobuda jinzi radhimoni spiritual wife zvomumakisa. Munorova semakamborova sei mati muri jaya? Amanja zvipoko izvi hatisi tozvidedza zvinongoya zvega ndozvinokumbera. Saka ndechipi chipoko chakazokuita ibonde musingazivi? Kuzvipoko kamazita hatibvunze because tinongokupa service yako yavanenge wafambira. Yeah. As soon as I get a visa, ndobaya kuAmerica. Yeah. Ndomisha kuAmerica? Yeah. Ndokuna kwakaita sei manje kuAmerica? Yeah, ndokune munhu wandoda kusiyira ujaya wacho. Ndiani munhu wacho? Ariana Grande. Kana uchindiona Ariana Grande, I'm coming there. Yeah, I'm from Zimbabwe. Idzungu. Murikuona mimi kuti azvibone musati marorana kurova. Tarise kana mazepe. Kana ari mbevha haakasike kushisha asi ukangomavhura chete anokasika. Soko kune mimi mukasika kumhanyira masina yakaya. Mai manje mune maora. Na Ariana Grande. Ndakatomfollow paFacebook. Saka imi kada kuti chii kune avo vamwe venyu majaya nemhandara varipo kunzou? Kune su majaya nemhandara kanongogara takadaro ibo kuboys chete majaya bo but kugirls plus takamzokukondom mari base of virgin and ndisiteka kupfeka makondom so kugirls imamuna pressure straight. I think ndinofunga kuti makarasika ipapo tikudaro kune mafemale condoms ariko saka kana muchiti vakomana chisitega zvopfeka macondoms zvinoratidza kuti nakana ruzivo makasara idai pano budai zvitupete munhu. kune makondom echikadzi. Hausisiye. Ndinoziva condoms. Sesana mbomwana mbili. Mbili rani? Pateni. Bakafanele usingazivi kuti ariko. Tinotendeni nechirongwa ichi tinovimba kuti muchachengetedzwa ujaya hwenyu kuzopa mukadzi wenyu wamunenge marora. Ariana Grande. I love you. All right. I'm coming there. Tinotenda.